Icho kadamura tirereka mukanzwa akambo ka Simon Chimbetu shura regororeka kakupinda mudaraza yoti kanguwa yedu yeka nguwa inenge yakamirwa nevazhinji ka chirongwa chinofadza chirongwa chinobata mwoyo wakawanda ka chirongwa chinovaraidza chirongwa chinopa dzidziso chirongwa chatinonzwa kanhoroondo dzevaimbi vedu ka chinonzi chogamba remanzi yasvika zvino pa National FM kubva nguva dzinobata topokoka patinenge tichikuruka tichitandara ka tichivaraidzana right mwedzi uno takarasikirwa nemagamba akawanda chaizvo ka akakurumbira anosanganisira mukati pofu kozoti chamunorwa nebeta kozoti Ndux system tazvida pamwe chete zvakari nana Franco Udobo kozoti ana Tyrus Tenda Upenyu nana Shadrack Mashinyira magamba akatisiyaka muna February mumu kwavari koko totaiwa ka zororai murugare nekuda kwokuti ka mimanzi yawo yavakatisira nanhasunoka ichiri kungoti varaidza nokudaro tinoti ngavazorore murugare chamuro madebeta ka wakabarwa yeka kubhikita ikoko ka mugorera 1969 musi wa 6 July akazoshaika ka mugorera 2007 musi wa 4 February apa anga ane makore angaitewa ka 38 tinotisisa ka zorora murugare mukomana airowa nechikwata che The Clay Express akashaikira ikoko zvikarika kumusha kubhikita musambo wake anzwa inzi Jakutindi music ndo musambo wairowana yeka chamunorwa nebeta ndokudaraka tata aiwaka nasuno regeka timbobata ka mimanzi yake tichinzwoka nhoroondo yake mazuva minyati yawandisa ukadana naye anonyaranyara zvenema kuti umubvunze kuti bebi uri kunyare unonzwa kunza ndisandajaira vakomana izonyamba kweti iye ataresiniyo zvitaure panotoda more than 5 pages saka wangozvipedzisira woga zvako
kicha kwa mana hewe enda bade wakapusa unachiwa ni minyati uchingora siswa Sini anjuzu mapepema majini wakatora kosi pa white grifapo wachina kicha kwa mana hewe sini ya shibata moto kapusa okoyo chiwa ni minyati uchingora siswa Ashumba di siniere. Agati siniere. Ukatsika mapapepi, rino tokwetsa para. Ukatsika mapapepi, rino tokwetsa dira. Ukatsika mapapepi, rino tokwetsa fusi. Tarisa shanoda ukuita saisuso. Tarisa shanoda ukuita saisuso. Ukatsika mabana priska mata. Ukatsika mapapepi, rino tokwetsa para. Ukatsika mapapepi, rino tokwetsa dira. Ukatsika mapapepi, rino tokwetsa fusi. Tarisa shanoda ukuita saisuso. Tarisa shanoda ukuita saisuso. Wotodzika mabana kuda machiri. Dzika mabana soneni. Shua ere. Unoro wachekuseri. Unorobwa. Wakadaro muvitori. Unorobwa chedivi. Madzimai kupaparika kati. Anzonge huku. Chesi mwana momedza firijika. Wai papara ke crazy chicken. Azikita kutenga hondo mumba. Inoita ere. Sewa mwamai so. Abafuga musoro. Muzvere kurara tsenza chaiko. Sina zata tifambira mberi kani naronda eka chamunodebera ndombo bata pana pa mkoma wacho kani mkoma wa chamunorwa nebeta anonziye Munaro anogara pa East Lab pa Masasa paka pa Masasa pa industry apa ndakabata ka mazuwa apindawo tikakurukura nawo ndakasvika pamba pawo zvikanza vaenda kurufu kupi zvikanza ina noradzika mishakabvu kumakuwa ndavateera ikoko ndikati regai ndiende hangu asi ndopa kupinda zvikuru mukoma wangu kuti vakandipa nguwa
chinga hazo wakati pamarinde papasi vakabvuma kumbo suduruka ndikakurukura nawo kwe svinguwana inzwai mudzwe. Ini ndinonzi Munaro Nebeta. Ndiri mukoma waChamunorwa Nebeta. Chamunorwa uyo akazvarwa 1969 ndogorera akazvarwa iroro. Akazvarwa kudaro akazvarwa achiona akazita dambudziko rokurwara namaziso anga achiri mudiki ndingati kuma 3 to 4 years ikoko. Mukoma Munaro nyakubara Chamunorwa baba vainzi anozve vaibva kupi? Vainzi Timothy Nebeta. Vakazvarirwa kubhikita kumasvingo ikoko. Kwa amai vainzani? Amai vainzi Tovelapi Zikani Moyana. Vaibva kupi? Vaibva kubhikita ikoko zvakare. Vachiripira? Vese vakashaya. Aiwa, tine urombo chose mukoma wangu. Koma Munaro imi makazvara gore ripi? Ndakabarwa 1960. Zvichireva kuti mumba menyu mamuri vangani muchivadoma nemazita? Mumba medu tanga tiri vapfumbamwe. Wekutanga ainzi Elias Nebeta. Wechipiri anga ari musikana wainzi Elizabeth Nebeta. Wechitatu ainzi Thaddeus Nebeta. Wechina ndini Munaro Nebeta. Weshanu ainzi Jeffius Nebeta. Wetanhatu ainzi Silas Nebeta. Wechinomwe ainzi Chamunorwa Nebeta. Wechisere anonzi Watson Nebeta. Wechipfumbamwe anonzi Gerald Nebeta. Ku Douglas ari papa? Douglas mumba medu semamira zvanga zvakaita tanga tiri vapfumbamwe. Uyu akazobudawo mune imwe imba asi muningina zvakare. Aiwa, zvinofadza. Zvinoti baba vanga vane barika here? Hongu. Kune rimwe barika kwakuna vana vangani? Vakaita mabarika akawanda. Aiwa, zvinonzisika izvo zvinoitika mukurarama muupenyu. Nekudaro Chamu Matimimi akabarwa achiona, akazotadza kuona aita chirwere chemaziso ane makore 3 ikoko. Kukura kwake kwatingati akakura kupi? Akakurira ikoko kumasvingo kubhikita. Chikoro chake? Chikoro akapindira kuKapota School for the Blind kumasvingo. Akaenda sei kuKapota? Kukapota ndakatoenda naye nini. Mashure mokunge tataura nevehealth. Ringari gore ripi? Pagore apa ndo pavanoti netse kuti ndinyatsoyeuka. Asi ndingangoti honde yapera. Apa iye kukapota anga achiri kunotanga primary? Akatanga primary. Iko ndo kwakadzidzira. Chino chakatanga chii kumudzidzisa kuverenga here kuti ange achiona manyorerwa aya zvinoverengwa nevasingaona emapudu aya, kana kuti akatongotanga nekungofa yangopinda kuchikoro? Akatozodzidziswa ikoko zvokuverenga zvebraille zvemapundu zviro zviezvezvo. Akatotanga iko akatangawo neyainzi reception ikoko kusvikira azoitawo grade 1 zvichienda kumberi. Imimi semhuri zvakakubata sei kuti vamwe tese tinoona sei umwe wedu yaasi kuona mumhuri makazvitambira sei? Mumhuri takazvitambira nokuti pakurwara kwake takamboedza asi zvakaramba. Saka takangozvitambira kuti handozvo zvangoita. Aita sei maziso ake? Akangorwadza. Arwadza kudaro ndobva atongovhara. Makamboenda naye kuchipatara? Ya, panguva yacho iyoyo hongu. Asi vakakundikana kuchipatara kwacho. Zvobva zvatedzera kuti apa atotadza kuona zvamuchose? Chibva atotadza kuona zvachose. Saka uku akafunda kusvika papi? Kufunda kwaakaita achiti aiva nemanjere mupengo. Nokuti kubvira pakutanga kwaakaita kwacho kureception kwacho aingotora number 1. Nemaklasi ese aiti number 1 muklasi make nenumber 1 chikoro chese. Saka aiva nemanjere mupengo zvokuti even kana zvamunenge muchitaura aikwanisa kuzvibata. Chede akasangana nemunhu mukangotaura naye mukasangana naye andoziva kuti ndinhingi.
ende aitoziva futi kuti zvimwe aita anonzwa nemafemero anoita munhu kana kuti matauriro anoita munhu kana mutsindo aitikwanisa kutoziva kuti munhu akamira sei. Saka aiva nenjere dzakanyanyisa chaizvo atinoti manjere mupenga aya. Zvokuti chede mukataura kana mukataura zvamunotaura aibata zvese. Zvireva kuti ari ikoko ndokwakafunda kusvika apedze form 4 ndokwakadzidza ikoko hongu. Akasvika form 4 hongu. Haanazoendera mberi. Azosvika ikoko akatombonetsa nenyaya yacho yekuti inini zvokuti ndienderere mberi nechikoro hakuna shanduko kumberi kwangu. Akati handichadi chikoro, ndafunga ndiri zvemagitari izvi. Zoti akazoenda kuchikoro kukapota uko ndo kwazvakazonyanya kusimudzirwa ikoko. Zvisine yazvo ariko ukapota ikoko akazosangana neumwe sawira wake majaridhe milioni. Akati mbwanza ngoma majaridhe milioni. Naye ngoma majaridhe milioni vanga vasingaone futi. Saka zvakaita dhuma ukapota ikoko. Anova atenga box gitare anova ndatanga kunge chitoenda naro kuchikoro ndichito practice ikoko kwacho kuchikoro kwandasangana nashamu ikoko. Ndichipractice kudaro ndaitwa nemuchini yandaishandisa vamwana ndichuni yekumombe. Saka chuni iyoyo chuni yekumombe ndo yakaita sei? Hamino yaiti kumamisha vaiti full C. Ndo zvavaiita. Ndo inoridzwa sei? Ine isina kuchinwa zvakanaka. Zvokuti vane vanozama gitare ndeanoti kiroro. Saka yanga isiri international. Saka nofamba nguva manje tiri pachini iyoyo musiri munge tatusangana nashamu nohwane betatadzisana iyo full iyo isiri iyo chaiyo. Makasangana sei nashamu? Nashamu tadzidza pachikoro chimwe chete. Saka tadzidza pachikoro chimwe chete kudaro pakatoita umwe ainzi George Chidhakwa. George ndiye akanotanga bhendi roro.
papa ana kutanga nezita rakasuggestwa nachamu kuti Glare Express. Asi papo muchiri pachikoro ipapo kaya kachingoro kapendi kepachikoro. Kakachingoro kapendi. Muchiri kuye ukaerewa nawo mami nawo pachikoro amairiza nawo kapendi kenyikawo. Ndinowaziva. Ningaidza chakati. Taitwa na Moses Makaya airiza lead. Ini ndangori paridhi mpango. Chamunorwa airiza bass. Ndio mamira taita kata Benjamin madrum. Benjamin Simbeya. Mese tingati mese mamsingaona. Testa singaona. Rangari gore ripi kana mchotondera. Rangari 87 I mean. Sorry 86. 86. Right. Ndipo maita seipa kapendi katanga kuma 86. Saka tatanga kudaro. Nova taona kuti instrument rangari ripa chikoro rese. Right, zato pachikoro nezo magitara aive pachikoro. Saka takanya kunakirwa nemagitare. Tanya kunakirwa nemagitare. Takazunguka katadi tasotoka takada. Kubva pachikoro. Nobataenda kumashava. Nobatanga kupractice tichitoda kunge chito entertain vanhu. Mashava papi manje. Mashava kwanzi kuti Diesel Mine. Saka tiri Diesel Mine mwe ndo matainge chito mashows edu ataita nemabox guitar aya pachikoro aya. Tichitonoita mashows nawo tisingaconnect tipinda mabhawa tisingaconnect nawo chitinzwisisa vanhu vatibatsira chaizvo. Kuti vanhu vaitopindira vanga singapindiri for the sake of the sound. Asi vaitopindira zvokuda kuti tibatsira. Zimara tabatsirika ndobatazoenda kunana Jaulani Beat wechimoji. Vana Jaulani Beat nobva tibatsira vana Innocent vava. Nobva vadzidzisa chomo wedu vanga singa airiza bass ranga riri wrong. Refusi nobva dzidzisa international. Iniwo international tune ndatodzidzisawo nani nomo wangu wandinaye nhasi nanhasi wandotoridza naye anonzi Jessica Mwenje. Nokuda kuti ndandamudzidzisa ubanju. Iye nobva akasira kuwana international tune nokuda kumunin'ina wakainzi Benjamin akaridza kwadembo uye akazoshayikwa we. Nobva agona international nobva azopa wini international. Ndobva madzidzisana paya. Ndobva tadzidzisana paya nana vana Beat nobva vazodzidzisa chamuya. Saka nobva tazonobuka recording. Tabuka recording. Nyamonde rakatibatsira zvikuru nokuti papo sound yanga isati yakunyatsa kubatana. Chimbotutsa pamacorrections edu tichidzokera kusvika tazorekodha manzi edu ainzi maintenance. So yanga ndoranga riri kwakuri kutsikisa kwenyu kokutanga. Saka pesa pamaita muchirowa muchiita malive shows mairidza dzipi. Tairidza nziyo dzedu dzacho mudzaikomboza iyi. Aya nenziyo dzake dzaikomboza dzisina kuzorekodha zvadzo dzaitibatsira kuti tingofamba. Asi makamboridza here macopyrights. Macopyrights taifarira kuridza vana Ana Tuku. Ndio mama yacho atawanzofarira mama yeitawo mazuva awayo. Vanhu vachitambira. Neo nemama Ana Dembo wayo mazuva awayo. Vanhu vachitambira chaizvo tozovhenganisawo nezvedu zvataifoma musoro wedu kuti zviite mutsindo. Aye,
Njeka cha munoro nebeto The Glay Express Mushirindi Abakomana bese kwapedza magitara panga usingaone sara kwayiridza madrums tete vakaramba vachifambira mberi vakomana veGlay Express regai tinzwe mukoma Majaride nobva tabvapo tikaenda pana pasine singo rinzi mukadzi wakanaka moyo mukadzi wakanaka moyo ndiyo yakatambirwa nenyika ikambotipawo mukurumbira apa maitsikisa muchibva kupi apa taitsikisa chitobva mumashava imomo mushuya kuno kuharare vanhu pavakanzwa kuti aizve Glay Express yatsikisa vanhu vakazotambira sei vekumashava vakafara chaizvo vakatimirirawo chaizvo makambotengatengawo ma7 single zvediwa iko kuti Glay Express zitaro ndiani akaritumidza Glay Express rakatumidzwa naChamu asi isi ndobva tazotsigirawo kuti rakanaka zvinoreva kuti deno esi takatati harifaniri zimungwadi risina kupasawo iye pakutaura kwake nemu muchitsigirawo mimi aiti zvinorevei iye aiti kwanzi Glay means aiti inoreva chiedza chakajeka chiedza chakajeka ndo zvaitaura saka ndo maroera amaita imimi mairova sechiedza zvotongora kuti aizama kureva kuda kuti zvatiri kuita zvakachena aiwa mukoma Majaride tinozvinzisa zvinofadza chose right watingatiso angari mutungamiriri kana kuti muridzi weGlay Express ndiani pakutanga ini ndindaitungamirira bhendiroro asi nenyaya yekuti mukomboza kwakusati kwamandiri ndandisina hanya nokukomboza nokuti ndainyanya kunakirwa nekuridza rhythm sei muchizviti mimi ndii maitungamira ndakanda chuzwa neruzhinji rwachona saka nokuda kuonakirwa negitare ndanga ndisina kukomboza saka ndobva tazoti zvino munhu ari kutungamira ndiye anofanira kuti adi atori leadership tiri pachedu tatasugesta kudaro right maruwa 7 single yenyu yepiri makazoita sei mukadzi wakanaka moyo iyo ndiyo yakatambirwawo chaizvo ndombononga kuti mariwo panguva iyo mari dzakakoshawo tikambotengatengawo zvataitengawo tikaona kuti zvatibatsira apa isi werenga ichirere kuchikoro tichingopracisa kubva mune kuchikoro hamuna kuzowana mukana wekuno adzorera mainstruments iwayo aiwa hatina kutozowana mukana nokuti vari kuchikoro vakatoti hachitongorega vabatsirike vakadaro mafamba navo vakadaro right maburisa mukadzi wakanaka iyo makazoita sei taburisa mukadzi wakanaka moyo nobva tanopractiza album redu rainzi munoshura manenji album iroro kuti harinonyatsoita zvakanaka nenyaya yekuti kupractiza nemabhosi gitari kwaitinetsa tainetseka kuti tiwane magitari emagetsa saka ikamboti nongo vanhu vakambotifarira pane papo asi harina kunyanya tapedza munoshura manenji takamboita sokuti split epichanana vamwe vakambonogara kumusha tesi tikanogara kumusha mamisha mukambomira zvekuridza yanga iri gore repiro tatimbomira nuka 96 chii chachanetsa chachanetsa nechekuti zvinhu zvataishandisa zvanga zvakuvara zvachembera saka tikaona kuti ndonga zvatotikuwadza izvo zvatifosa tinogara mumamisha magara kumamisha kuike mvakazoti tagara kumamisha indakazoti gore iroro yatova 96 pakati pari ndova ndadaona ana Wiseman Shambare achida kuti tizoita nemasaisai brothers tikatombogara navo vawaiziwawo kupi kuchitungwiza kueni
akamboedza vaimboedza kuda kuti varekodhe mazuva iwayo masaisai muri masaisai chitori masaisai ipapo right manga makamira sei apa pamasaisai tatina ini tavengwa kamuchokoto ari kukwekwe zvine airidza chitavengwa airidza rhythm yaitochinjana rhythm naye ari kuite ukoko izvina hana zvaari kuita zvake asaiona anga asingaona kozoita iye mudhara waizman vairova base Filmon airova madrums sorry Filmon airova lead Munei anzi Munei seni yake ndaikangana zvanga si waibva kuchipinge ndiarova madrums saka iri masaisa kudaro mese mamusingaone test asingaone kunze kwemadrums ndaiona newelead ndo aiona mimi ngotambira kuti mwana auya chete hanzi nekuti kubarwa kwemwana akashata nekubarwa kwemwana akatsvinda zvakangofanana mashoko akadzama saka hapana wakashata munhu wese wakanaka chokwadi chamwari waterereka takaibata nhoroondo yacho amunorwa nebeta kam nawo mukoma majaridhi ndo akazomboshanda naye manzwa pakaglass press yakazoparadzana yakazopatsuka vakuenda nobatana nawiseman shambare mukuru wa mirandu vana Moffat Due varidza kuJaroziri vakasplita kuJaroziri vakanofoma Hit Machine sa Hit Machine yavoyo pane pakasplita kuma 97 ikoko yakasplita futi Hit Machine yakasplita vana Due nobva varamba kunge vachishandidzana neHit Machine kuda vanga vanetawo nebasa zvinowanikwa izvoti vanhu vanokwanisa kunoita nebasa dzemukova vachiri Hit Machine ichibva muJaroziri mana Dave Mabramisi yanga ina matairi handitika ndobva yambofamba ina matairi Hit Machine yatofamba ina matairi ndobva vaparadzana zvakare vanhu apa vanga vari kupi pavaparadzana vaigara isitakazoonera pangundi isu autopractice ipapo tazati vanga vachibhesa ndipapo ndobva yasplita zvakare Hit Machine yamanje inobva vadi vasplita kwasara chimuridzi webhendi mataire atizwa ake nevamwe wake achibva anzwa kuti kuna milioni majaridhe najeskia mwenje nokuti jeskia waizikana achiridza kudindingwe sounds kuda vanhu makamboenzwa dindingwe sounds bhendi refamily yavo saka parakangosplita bhendi rachinawo jeskia ndobva anzwawo kuti arudiwa kwamatavire neno ndabva ndanzwa ndirudiwa kwamatavire takatotumirwa munhu kuti adi azotitsvaka apa mamuri kubiuyo tachitori kuweni kuchitungisa kwamudhara sambari saka vanobva tanosangana namatavire saka shambari makawa muzoshamaita akuenda hatinange tamudza hamuna kuoneka shuwa hatinange tamudza mangoverera tangouya zotorwawo nomunhu tikangoendawo saka akazotora naiti wabhake ainzi Matthew Bhake munhu weUclear Express wataiva naye uClear Express saka tasvika kuya anobva atiudza nyaya dzemusic achitaura kuti ada kuti ashande nesu ndopatakatanga kungotenderanawo nazvo tichiona ungoti wodzi munguva zvaitisimudzirawo tikapractisa pangundu paya tapractisa pangundu album ratakatanga kuita naye ndasipo hapo ranga rigore ripira 97
Asi hapo tingati sisu hit machine ine here rimwe damba refu rayambenge yaruwa kana kuti ndorangarire kutanga. Raripo. Vana back from college vadare vanga pasitsetsa takazoridza isusu kutanga ndivanani vana basa rinopera ivo nana chinhu changu vatazobvapo futi kubva watakaita ipapo taitosplita futizve masiyana nehit machine. tasiyana nehit machine nokuti tagara tine bhendi reexpress saka tabatanzwa namatavire saka nhasi uno nyangwe matavire ari mubwiro maari kuti ari mumweya maari tinototenda kuti wakatitsigira nokuti de pasina matavire express de kwakusina nokuti yadi yakatosplita zvachose yadi yakatofa zvachose saka matavire ndi akatomutsa express ndopatakazosanganirana kuhit machine ko kuti tizofura neexpress. Right. Anditi imimi manga mabva kuna Shambari ndobva maenda kuhit machine. Right. Vamwe vakomana vanga vambomira zvokuimba. Nachamu anditi vanga vambomira. Nachamu vanga vatombomira ivo. Saka munoreveremi kuti vanachamu vakazoya futi kuhit machine? Vanachamu vakazoya kuhit machine nokuti paka munhu akazotunganisa ndiwo mwainzi Matthew Bhake waitova memba yedu. Saka memba iyoyi paakanzwa kuti matara rotsvaka vanhu iye mumaindi make akakumidza kuziva kuti kune express yakaputsika nobva atanga kubatanidza vanhu ini nanachamu achina chamu akatontorwa kwangu ari kupikita achidzasoridza pesi ndobva tatibatana pakare. Chamu waidza mainstruments? Waidza pesi. Saka nanachamu dzangati mimi makatsikisawo nanachamu muri kuhit machine ndedzipi? Tiri nanachamu achidza pesi chamu. Unfortunately waidza pesi mumashows marecordings akanga asingadi taizohaya asi dzatakatsikisa tiinayo iye achiimba kutanga yanzi achikomana ndiyo kwakugile manje album pachikomana ndiyoyo tizoenda. Matavire makazosiyana naye sei? Matavire pane pangozonetsawo pane pangonetsanetsa paichainetsa china ingoma majority chainetsa ndechekuti ndingangoti nyaya yanga iripo ndeyekuti sitakaenda kumacharichisa kuti todi tiriwane Gile Express saka pane nguva yatazoda kuti tichimusawo Gile Express yedu saka ndopatangozvirumura kuti haomana zvedu zvinenge zvaita chokwadi. Saka pamakabva imi Matavire makamusiya kuti ari grounded, makamusiya asina ipapo wakazotsvaka kuti vamwe asi pamakabva imi makamusiya asina ipapo shuwa chokwadi ipapo pakasara pasina pangosara vana Pius ainzi Pius Chuma arikuchitongesana naye. Pius Chuma anoshanda na Innocent mutomuziva wakamboshanda na Matavire tashinda tese naye munhu. Vakanzwa vakambobatana kamwe naPaulus Matavire ndopaipa ndazovabvunza kuti saka mimi makamusiya Matavire ari grounded achitambura here ndozvamoreva? Kuti waitambura here Matavire munhu anga tiri nemari dzake ure aitwa nemari dzake. Saka mimi chamakadii chakatiri mubveko kuchi iye munhu anga nemari dzake? Nyaya iripo ndeyekuti isusu taida musa Gile Express saka titori nemaalbums ataitopractice tiriko kwa Matavire chitikaridza dzavo topractice dzedu ikazosvika nguva kuti iwo takwanisa kudi kuzvimiririra. Asi iwe waizvitendera izvozvo?
iye wanga singazvitendi nokuti iye waitotifarira kunyanya inangu nomuwangu wainzi mwenje waitifarira stereka saka anga zingade zokushaya pamberi shuwa wanga singadi asi imi angoita zvokubira-bira imi inyaya yekuti mukutsvaka mari unogona kumbofungira semunguva kuti ndikadai semunguva inowedzera kuti inodi pamwe newechiinda negwara iro chaiva pamwe newechirasika kuti ndobva mamusiya ndobva maenda vataita kugile tadzokera negile express yanga yabased kumagile express gile express papo papasina zvokuti ine business center asi taisanganira kumasasa muno muharare masasa kwakuri kwano masasa kwakuri kwomukoma wachamu aiziani ainzi chefta pandakaedza kusvibisa murombo ndakange ndakwenya nachisa mwana wavanhu ndokufaira akangofamba norutivi segakanje otungamidza dumbu mberi kunge amai vakazvitakura omira negumbo rimwe sejongwe chomusuyi ndikaona kuti zvembabvu ndo zvingasevenza manje ndokubva ndaedza kumuvhundusira ndikati rangu ramangoromera ndinonzi bvanyangu nhasi panoveswa moto wamakwande panozvarwa mwana asina bvudzi nguva yani yawakatambisa wabaya rungu bhatani nhasi zvikati zvakewo zvakwidza ndokunditaurira zvimwewo manje inzwa zvikanzi handiti ndakabata kumeso somwana wegudo zvinhu zviidziwa shepere yekwachiri yakabika mabweka mwamuto ndikaona kuti zvingaipira kwangu ndokubva ndanyarara ruoko parushaya musoro pakati pamakumbo misodzi ndokuerera mwana wepi unoita sezvinonzi wakazvarwa chemeredza inda kudo ndakumbuka saka misodzi yobuda ndakumbuka saka misodzi yobuda aiwa ndakumbuka saka misodzi yobuda ndakumbuka saka misodzi achiri kona lasi chifuniyoita right ndokubva matsikisa vatatsikisa wakasaina wega handati pachikomana ndiyo wakasaina wega ndo ari pamuri chipiri makasiyana namataviri ranga riri guru 98 mbva mati pachikomana ndiyoyo mbva mati wakasaina wega mbva mabve pavo vataenda pana tambe mese muchairani vataenda pana wenyama kwete pana wenyama kwete inyaya yekuti manje zvo zvakanesa tatiri vanhu tasina mainstruments saka anga mamati anga achembere kuchikoro aya anga singachatosi kuti ariwo saka savana vasina mainstruments manje mashuva atinesa kubata apo vanhu ndobva vanga kuchida manje kuti vatinzwe vatione tichiita malive shows asi tasingachakwanisi saka zvazvakutotifosa kuti umwe nomwe agari futi kumba kwake totongosangana kumarealities emari dzemarecords ndopo tonosangana tichitora hedu mari dzedu tichizama kubatanidza urongwa indobva ndazoona kuti zvinhu zvadzvanya ndobva ndatomboenda kusouth africa saka chamu makasiyana naye papi zvana zvakupurisa ipa kundu vamabva vamusiya because tasingachakwanisi kubata mashows nokuti ndo maifana kubva mari dzemhuri chichi saka iye makamusiya ari kumasasa iko iye waitogara kubhikita kumba kwake ati kana woda kusangana nesitopa yauya kumukoma wake kumasasa sitoenda weko wakabva waenda kubhikita Kuna kakata
7 o'clock ndongo pa National FM kanga sakaibata kuti bzi norondo yake kajaya guru mshakapu chamunorwa nebeta kwasira seko nomeni chigomararwa ku newsroom uko Ruth Muzane namo takabata kuti dzine National FM kanga Shepherd Jonas Sidney James Divine Mpofu Mateo Gandarashe Prophet Mateo Gandara Forbes Mchiriri Ziri kufambere kuone sai kwa chimwana hapo na Daud Siziva Wagoro ulibadala Kanarwe mugaru nochodura Kanarwe mugaru nochodura Siwada wadari nokukunda Iwe kwako kuna warume konge kuruwara Iwe kwako kuna warume konge mamibu Iwe kwako kuna warume kuna kufa miruwayo Awije kusaina pane ya mwidiki Majiro wako hano konza tutuwa Awije kusaina pane ya mwidiki Majiro wako hano konza tutuwa Awije kukosa pane ya mwidiki Wakapa na nane kwenye kumbira Awije kukosa pane ya mwidiki Wakapa na nane kwenye kumbira Urikolpo ukanzwa wakunzi kudawa rume kwako konda kufambirwa Iwe nyange ndikakupuwa mahara nevabereki vako pasina kubvisa pfuma iwe handidi zvingatoye nane zvangu kuti nditoresa mukadzi wedanda wendingatodandana naye pachinako chako hapo ndopa wakanyepa kusiyano nebhawa rinoti chirasingamwedora anopinda wokuzotamba siraki saka uri musasa wavazhinji pinda ndipinde and is going apinda ndipinde waka very easy going ndoveza wedanda iwe unoti kana unewa unoti ndiye wako ukaona mudiwa wako ichikosekerera munhu wese wese zviya zvokuti musandizese ukatozvireva chipfuwa chitone gero ipapo hapana gero apo ini musandizese handidi ndona wangu ndega taura yako nebeta inga unondiziva wani gondombonzani kwena ina ndidini taura yenyu save pakabatwa magitara paka right Majarite waenda kudhoro ku South Africa akazodzoka Majarite zvii zvakazoitika saka ndo pandakadzoka saka patai chimaji chamu ndo paanga achiti ada kuti tidzoke tibatanise music saka kuti wasangana chamaji angatoti pazuva rekuti todasangana musi wakati saka pakunosangana ipapo hapana kuzoitika ndo patakazonzwa kunzi chamuno wadi yashaika maisa urungo hwokuti ndo makazozashaika apa mama tadzoka mamuno tandati wamuno saka zvadaro imi manzwa kuti ashaika ndokabva kwakupera kuEagle Express tingati ndokumbodonhera pasi kwayo yakanga yaita ipapo makavapo here parufu pano takati nobata maoko parufu handakwanisa kuzoenda vasi ndakaenda kuzonobata maoko asi imimi semunhu aishanda naiye chamu nebeta anga ari munhu akaita sei chomuno hanga ari right isimoni zvoda ari right anga ari right mupana wedu taitomufarira kuti talent rake raanga inaro right pauti tiraramewo zvokuti kwatokangana kudi kunyora nziyo dzedu tichizigadzirisa tichitotemba nei
nenziyo dzake kusvika akadi azoshaika. Asi mimi pane chimwe chiitiko chamungati ichi chiitiko ichika handichikanganwe chakaitikwa naChamnuro. Alright. Chandingakanganira ndicho chokuti kurarama kwataita tiinaye pamari dzatakawana panguva yake yanga achikomboza iyoyo dzakava mariwo dzakatinakidzawo, tikakwanisa kutengawo zvimwe zvipfuwo zveduwo chichiziradza kubva mubasa iroro, ndo pandisingamukanganwi Chamo. Nekwamataira aka ndinotomurangarirawo futi. Wakandipawo rimwe boss gitara waititi mukwasha, zvanzi mukwasha ndozva kuda ndokufarira ndokutenda ndokupa gitara boss gitara iro usingatengi mahara. Paulos nobva ndipa boss gitara. Kurasati maiwirirana. Amen. Aiwa zvinofadza. Mune here chamungati mimi ndikarangarira Chamu izvi anga asingadi zvakati anga asingafari nazvo? Kuti changa singafari semunhu wamaigara naye zuva nezuva muchifamba mese mumasango. Alright. Chamunyorwa chaiye wanga singadi nyaya yekufumura urongwa hwebasa kana toti sevanhu vakushanda vese toti poita kuda kuti vanhu vakonana kuti toti pongoitika chimwe chaitika kufumura chinhu ichocho kunze izvo zvainzwa kunyangadza zvokuti mainwa doro here mese? Vamwe vazhinji vainwa chaizvo, indainwa zvangu kunako. Ko chamainwa? Chamainwa ainwa chaizvo. Handizvika? Right. Ndinoziva kuti wakamwana magitari kana muchifamba zvezve mabhebhi mukanjani? Kumabhebhi mozva chi zvinoitika mumagitare muwaridzi wemagitare mamya hakusi kuti vanyauda mabhebhi sterek, asi kuti nyaya iri pumaindi yekuti vanhu vanokutora sekuti kuda zvariri basa reruzhinji vanotora sekuti ndo vanosangana vanhu vakasiyana siyana, ende ndivo ndo vanenge vatori makatsoma enyu futi. Saka pakagozva rinyatsotaura kuti mabhebhi anodiwa sterek nemagitare hai asi kuti kwafarira zvebasa kuuya kubasa maivafarira zvokuuya kubasa hazvo mabhebhi munhu wese unongoafarira ndisemaoneramba semaonera ndozvi handikurarama musociety yacho hatina patinoacusa kuti basa rakati kuti vanhu vemaddf vanyanya kuti vanhu masoja vanyanya kuda vakazika kuti chichi kwete munhu wese anotozorwa nemudzimai wake vanaye mumba asi achirasika achidzoka. Havazobvuma ngoma majaridika kupedzisira kuti aiwa tinoadazve. Majaridika it's a hundu man. Ndikatimbonzwa panapa kubva kuna mukoma amunaro anzi mukomana uyu wakaita zvekuramba chikoro kuti handichadi chikoro ini. Saka vekuchikoro kwacho vaitofungidzira kuti pamwe tisiri kuti mwana asadzidza vakamirawo chazoti munogona kusungiswa chichi akati aiwa regai ndotaura nawo inini akaenda akandotaura nawo akavakona akati ndiudze kuti kandai ndikaenda ndikatora madhigiri acho mune basa rira munondipa kumberi ndeiripiramo ndinozoita ndichinge ndatora dhigiri racho kana zvamunenge muchidai kuti ndiite munozondipa basa ripi vese vakashaya mhinduro zvikanziko nezvi ndodzidza ini ndotora dhigiri ndozogara mustreet ndichipema kana kukumbira
hazvina pundutso rega ndigadzire upenyu hwangu kumberi, nokuti ndiri kuona kuti kudzidza ndikaenda nechikoro hakuna chiedza, saka rega ndite izvozvo ndo zvandada kufunga kuita izvozvo. Saka achiri kuchikoro ikoko ari kupuraimari zvezve, pamaholidays aiuya kumusha, ndezvipi zvimwe zvaaita pamusha? Aitoita izvozvo kuridza izvozvo, achitopurakitisa kuridza, kana kumunda taienda naye aitosakura mumunda. Aisakura sesingaoni? Izvozvo ndo zvaitokwanisa chaizvo. Aitosakura fanika zvakaita muchibage icho, aitosakura zvakanaka zvokuti munotoshamisa ndiye asakura here. Imimi chero akati tikuenda kumunda mamusikatombomutyiri? Tasingamutyiri. Nyaya iripo ndekuti taenda iye takamubata, tosvika munda muya moyo kwakungomuisa kana mumalaini ake, kwakutosakura totosakura. Nevamwe vana panguva yaikura aidyidzana sei nevamwe vana? Taiwirirana singaiti ende tatakabatana. Ndozoti kumamisha kuike vanenge vachimboenda kunombono fudza mombe vachiita sei ikoko, iye aienda were? Kumombe aiita zvokuti kana paine zvaanenge achingoda newaifamba naye aikwanisa kungoendawo zvake, but kunyumombe anga asinganyoenda. Saka chipo chemagitari chacho makatanga kuchionera ari pazera ripi? Ari kuchikoro ikoko wanti muchigara naye? Kuchikoro ikoko ndokwakatotangira ikoko, nokuti aitoridza yainzi piano yayi, ndokwakatangira ikoko, ndokwakatobuda chipo chake kusvika atozoita kuti vamwe vanhu vazoita sei, vazomuteera. Bwezi akatoita kuti vakomana kana muchida kutambura pano dzidzai henyu, itai zvamunoita, asi vanoda kuti vaite upenyu hwakanaka nditeerei kumagitari. Kana vanoda kuzotambura henyu, muda kuzogara mumasiriri muchipema, sara henyu, asi mukana uripo, vanoda ndihendei. Asi mimi zvaaitaura izvozvo maamune chokwadi nazvo here, kuti chokwadi chibutaura nemunino? Chokwadi nokuti kana zvaita zvimwe zvacho aitoita zvimwe zvinotoshamisa, saka taitovimba kuti ndizvo chaizvo. Afamba apinda mune zvemagitari izvi, vanhu vaakatanga chaivo kushanda navo ndevapi wamutondera? Akatanga kufamba nainzi Hard Life, akazofamba nainzi vari pachikoro ipapo. Kuchikoro ikoko vakamuteera vache vavo. Kozoti umwe akatombomudzidzisa zvekuridza magitari ainzi George, ainzi George yani aigara kugutu kwana Basera uko, ainzi George Chidakwa, ndiye mwaitomudzidzisa zvekuridza magitari izvo nepiano. Saka paangozvibata ipapo ndo pakatongoti akutongotanga zvaitira zvimabhanji zva muzari kudhara kwaine 5 liters emafuta aya, ikwaingotsemurawo kutoisa purangotesa twine kwakutoridza. Aigadzira magaloni aya ndiani? Taingomugadzirira iye, kana iye atogadzira futi. Aikwanisa kugadzira zvakanaka kana twine dziripo aita. Chii chakazoitika kuzoti abve apa kuti inini ndakutoite sikasika? Anga kufunga kuti kurarama kwake kuzomurerukira, saka angoti izvi ndo zvandava kutoita, ndobva atongotanga izvo. Saka vaitanga vachiridza iva zvimabhanji izvo, because vanga sina magitari chavo chavo, vachiridza vachitakura mabhatiri remotari ere vachifamba naro. Saka pavaiimba vazhinji vaidzifarira vachimuunganira, even kana pamba chapakaya kumaholiday weke vana ndingangoti maraini ese aiti vachiungana pamba vachitoita mapungu aya vachitandara zvavo naye vachitoridza tichitonakirwa. Vabereki vakazvitambira sei? Vakazvitambira. Vabereki vakazvitambira, hapana zvavakamboramba nokuti vaitonakidzwa nazvo. Havana here kumupukana nazvo kuti izve magitari izvi uyu anenge achida kutozviitira zveurombe panapa? Havana kutombodaro. Vakatozva kuti ndokunotora nechipo chake. Iye mashows ake aimaitira kupi? Kumasungiriko kwaanga achigara ndokwaanga achigara ikoko, asi anga akutenderera nenyika ineyi achiridza, achienda kumanzvimbo dzakasiyana siyana. Pane here kumwe kwatikamboti akatombonogara? Kwete, vaingoenda zvokuti vakandokemba apawo some few days, vobva kopfuura vachingoenda vachiita sei, vachiridza magita iwayo kusvikira azovawo akuzikanwa zvakanyanya. Mungatondera here kuti mazuva ake ekutanga kunotsikisa nziyo dzake kuti muchidzinzwa pawireless zvakauya sei? Akatanga nenziyo dzakaita sei? Akatanga yainzi chiyo
7 single ndio yakatanga nayo muchitondera kuti yaimba chitini yaitaura nezvei yainzi mukadzi akanaka moyo yaitsanangura nezvei apa anga achitsanangura nezvemukadzi wake wakarora kuti akarora mukadzi anoona iye anga asingaoni saka pakumupimba kwaakaita kwacho iye achizvigamuchira mukadzi wacho vanhu vanga asingafungidziri kuti zvinomira chimisidzo chakaita saichocho saka nerudo rwaakanga achipuhwa nomukadzi iye nokuwirirana kwavaita saka kuti mukadzi akanaka moyo nokuti akatosarudza kuramba vanoona achindoda iye asingaoni iye eteni maini yonyo mamusina kana dambudziko nawo ndina dambudziko nawo ainzi ani mudzimai ainzi akaunti aibva kupi aibva kuzaka kudhuze nekuchiredzo achiri mupenyere wangu mupenyu ndoko achiri kokwera ari mumusha medu ari mumusha menyu ari kuchengeta muri right akazoita vana vangani chamunorwa akaita vana panhamba ndingapotsa ende pamwe ndingapotsa asi 5 aiwa pari kuzisika nemudzimai mumwe chete aiwa zvinofadza chose right imimi panziyo dzake dzamungati kamungati kamwe chete kuti kanini aka ndoka nondibata mwoyo ndikapi dzese aiwa ndoziva dzese nekuti ndedzemunin'ina wenyu asi panofanira kungoita imwe chete yekuti kana mukandiridzirawo yakati nhasi aiwa ndinganzwa mwoyo wangu uchivara kune inonzi taurai save kana kuti pachikomana ndiyoyo dzakatowanda pachikomana sei masarudza pachikomana ndiyoyo ndezvipi mazuva anokubata yapo pachikomana ndiyoyo yanga ichitaura kusimbisa kuti upenyu hwakaoma unofanira kushinga ende iye aitoemba achitozviitirawo iye achitozvimbira iye pachake ko vabereki vaifarira kapi vabereki vatoti kana padzinorira dzese because nzo dzacho dzese dzaiva nedzidziso mukati saka kana painenge ichiita unotoiteerera meseji yacho waitongonzwa kuti zviri kutaurwa pakaizvo ndizvo chaizvo ndezvipi mimi zvamuchiri kutondera kuti ndikamunin'ina wangu chamunorwa akambodai tikambofara tikavanhu ndikafunga izvozvo ndinomuyeuka chose inini ndikati nemunin'ina wangu taiwirirana zvingaiti tanga takaita bhandi nebhurugwa kudai kana pese payauye achitotsikisa abva kwaanenge waakuya kutsikisa aitoya kumba kwangu ndozobva ipa kutozoenda kundotsikisa imimi munogara kupi masasa saka nguva iseyo muchiri kugara masasa iwe pamasasa ipapo aiuya kumasasa ikoko hongu zvese zvaita aitoya kumasasa pachikomana ndiyoyo anzi akaimba upenyu hwake ipapo senhorondo yatakabata pazuva ranhasi regai timbonzwaka umwe weavo vakashanda navo vandakashanyira pakadoma pa Tavengo Kamchokoto anogara kadoma ko ndakamushanyira pa 10 pake haiwa gerekani dzakaleza zvadzene Kamchokoto zvanzi haiwa tigere tisu wacho ana kadoma ka ndikataiwa takushanyira ikunoka iko zvizi Kamchokoto ari kubata basa ari pa Jairus Jira pa audakidza kuda kumutsiridza ka iyo Jairus Jira kuti zvingeka zvinoendeka Ikapota school of the blind. Saka kuti emu yogonda kuti
muridzi wechikoro ichocho anonzi Margaret Hugo. Saka vakazviita kare, saka chakangozotumidzwa kunzi Margaret Hugo School for the Blind. Ranga ragore ripi pamakazoenda kuMU? Ndakazoenda 88. Mama kunotanga form 1. Form 1. Right, masvika paya ndobva maita sei? Ndobva ndakudzidza form 1, form 2, form 3 ndichinzwa hangu kuti vakomana vakanga vabva nemagitari avakabva nawo ndokusvikogadzira macartridges emaredhiyo emastylus anonzi maanalog ayaya ekare kare. Saka vakagadzira izvozvo vachiita fundraising. Vanga varanana vana nebeta vana nebeta vanga imi makatosvika kuona varipo kapa vabva zvavakaita vakangotora magitari ndokuenda vachiti ivo naMillion Majaride naMoses Makaya nevamwe anonzi Matamba uye wandaitaura Africanos Matamba ndokubva vaenda changa chitori chikwata chavo ndokubva vaenda kwavakaenda changa chanezitera vakazonotumidza vaikoko apa vakabva pachikoro apa vanga vasina zita vanga vasati vane zita ravo. Instrument ravakabva naro ranga riri pachikoro iro rikanzi ranga riri pachikoro vakatoita zvekutotiza nawo magitari iwawo kuti vakaba magitari vakatiza nemagitari echikoro. Sei vakaita zvokutiza nawo vasina kuita zvokukumbira? Titombonzwisisi manje kuti kuda nokuti magitari aya aingonzi ndezvechikoro zvinhu zvinofanira kubatsira chikoro zvichiita sekurambirwa, saka ivo vaitsvaga mukana chete kuti pamwe tiitewo zvedu pamwe tingabudirira sekuzobudirira kwavakazoita. Saka itakazondapedzawo chikoro ndokuvateera kuma early 90s. Musati maenda yenyikoko mime zvavakaenda nemagitari aya nemainstrument vakanoita chikwata chavo havana kuteerwa here? Havana, hapana akambowara nekuvateera nokuti panga pasinganzwisisike kuti vari kupi. Hapana akambovateera. Handiti vakazonge vakutsikisa here nzira dzakunzwika kuti vari kupi? Pavakazotsikisa kuma late 90s ivo vabva kuma kuma late 80s early 90s ndobva vatanga kutsikisa zvisisina basa vavangotiwo hameno nokuti ivo mainstruments pakapota akawanda chero mamwe atisingato sezvakamboita vamwe venyu. Saka zvanga zvambotiome tisisapiwe magitari kugara nawo kumadhometri. Munoziva paboarding school munenge muchimbopuwa zvinhu asi pamutemo wakanga washanduka bichani. Handiti maona. Ndobva maita sei? Ndokubva ndadzidza kusvika ndapedza. Ndapedza form 4. Ndapedza form 4 ndiri mukati mekungotendererawo munyika imomo ndobva ndakasangana navo. Mapedza chikoro imimi makaita sei? Makaramba muri pachikoro here kana kuti makadzoka kumba? Makadzoka kumba kuvabereki. Ndisisina zvekuita. Form 4 yacho makanyora masubjects mangani? Ndakanyora 8. Makabuda nemangani? Ndakazongopasa hangu 2 English Nation. Makazopasa mairi English Nation. Inda njuka dzairemera? Zvairema. Zvanga zvakati womewo. Kana kuti mama anyanya kuzembera kumagitaro? Pamwe zvikangodaro nokuti shuwa munhu anoita zvesport kazhinji unotoita 1 chinhu haungambozvibwiritsi zvese. Mabhebhi haana kuvhiringidza futi here? Hatiite izvozvo. Izvo takanga tisiko ikoko. Mamusiko ikoko? Nehendisamu yamwina iyoyo vanga singakugwire imi? Aiwa kada. Right. Ndobva madzoka kumba? Ndobva ndadzoka kumba. Saka mukutendererawo nemukushanyirana ndokubva ndazoona kuti vakomana vaye vari pano. Ndobva ndatangawo kuteerana navo. Makadhumana navo kupi? Kuchifu ndokatakatanga kusangana. Apa vanga vatotsikisa kare? Vanga vasati. Ndokubva vazondotsikisa rekodhi yavo yekutanga inonzi maintenance. Iyoyo imimi manga mavapo manje? Ndakanga ndavapo asi semunhu wakanga ari pasub. Anga ari mutsva zvekare? Wakanga ari mutsva hatina kunotsikisa navo. Hamusina kurihesa imimi? Hatisina kurihesa navo zvakanaka nokuti vakanga vasina magitari avo aingoda ivo vakanga vamavandudza zvekuti inini ndakazoti ndichiwabata ndikaona kuti anondongoda ivo vamajaira. Saka vakazoenda kunotsikisa. Pamwe pacho vambotiraya zvikafeila nokuti tune yavairidza yainzi Spanish isingashandiswe munomu vakarambirwa negirama zvikanzi endai munopractice. Spanish ndoyakaita sei?
Spanish ndeimwe tuni yekuti inotoda vanhu inoridzwa kuSpain international inochunwa sei? Saka apa ndomboritora here ndombokurakidza kuti inochunwa sei. Ritorei. Alright, mirai ndiritora. Ndochuni yavairidza iyoyi, saka vanhu vekukoko vanoshandisa international vakatoona makuchuna zvinotovashamisa. Panotoshanda inonzi chromatic tuner yavanoshandisa kuchunisa magitari. Saka vanotova pavanoti apa munopasvikira here kana kuti apa munopakwanisa here, zvokuti zvinenge zviri controlled and guided. Kana muchirekodwa mustudio muna producer anenge akangomira muteereri anobata mushini ndemumwe zvese izvozvo. Saka producer anoteerera kana maita mistake werhythm akaita mistake anoridzirwa the whole instrument onzi ridza zvawanga uchida kuita apa ona wapotsa ndokunonzi kuripeya, tinokuti kuripeya. Saka Spanish ava vanga vakaidzidzira kupi? Ndofunga ndoyavakanga vakakurawo nayo, handinyatsonzwisisa kuti vakanga vakaidzidzira kupi. Saka kuda pavakazoenda kumasvingo ndopavanoti ivo sekutsanangudza kwavo vanoti ndopatakazonodzidziswa naJona Moyo chuni chaiyo yekuti tiridze. Tisaingoziva iyoyo ende taitoti kana tikatokuridzira iyoyo nemi maitoshayiwa kuti kuzvinombofamba sei nokuti yaingorira semamwe, asi patakasvika mustudio ndopatakanzi muno hatirekodhe zvinhu zvisina international, hanzi ndibhotoro nyamonera akatidaro. Saka zvichireva here kuti Jona Moyo ane chekuita nekuvambwa kweGlay Express? Ane chekuita because ndiwo akazodzidzisa vakomana vana Million Majaridhe. Ndiye akazonyatsa kuvakontrola kuti zveshuwa zvamunoridza izvi hazvisi standardized. Zvinhu zviri standardized international tune ndo yekuti kana chero dai mukasvika hapana pamunoti maakuchuna, kungosvika chete nekutogadzirira injini yawo kudzai kuti start stop kana kuti chichi. Saka vari pachifwa mabatana nawo ndobvaenda vanotsikisa 7 single yawo yekutanga yanzi maintenance. Kuseri kwayainzi chini? Ndarirara nokuti kwaakare yainzi maintenance. Pakazoita sei? Ndokubva vanotsikisa nziyo dzakaita seiyoyo, imwe yacho yainzi mukadzi akachenamwa. Maintenance ndeyegore riri kana muchikutondera? Kuma early 90s 92 93 ikoko ndopa vakanotsikisa kuma 91 92 93 apakati ipapo ndichiringoziva kuti kuma early 90s ndo first single yavo inonzi maintenance. Saka ipapo pavakatsikisa lead guitarist wavo ainzi Jose akanga achirwara, saka vakazotora sessionist akanga aripo anonzi Joseph Zulu, asi anenge akazoshayika. Aimbogara mukwekwe, kunzwa kwangu inini ndinonzwa kuti akashayika. Exactly. Ndiye akazovaisira lead ipapo. Airidza rhythm ndiani? Airidza rhythm ndi Million Majaridhe. Bass? Airidza bass aizviitira ega, but vaizoti kumastudios anga asati akwana chamu kuti aridze bass. Saka kumastudios pane mamwe maalbums vavo vaitora bass kune mumwe weNgwenya Brothers ndiye aivabatira. Iyo ngoimba iye handinambenge ndabvunza. Ko madrums ainzi Africanos Matamba akazoshayikawo futi iye. Ndobva mabatana paipa imini mapindawo pasabu? Ndobva ndapindawo pasabu, ndobva ndamboti kwemwedzi handina kuenda mberi zvangu zvakanyanyisa, ndobva ndazosiya, ndobva ndakuita zvimwe zvinhu. Ndokubva tafambawo takadaro tichiteerera tichingoenda mberi nekuteerera. Zvimwe zvinhu zvamama kuita ndezvipapo? Ndakada kuitawo zvimwe ndichingotsvakawo zvokuti kuda pamwe ndingararama. Saka 96 ndopa akazobudisa first album yavo. Zvimwe zvinhu zvamaita kuti mutsvage mukwanise kurarama ndezvipi? Ndaitsvaga maprojects ekutengesa ndichienda nesipo mumaruzevha munana Zvimba neshuga ndichinochinja nechibagwe. Chibagwe chiya ndozodzokera nacho kuchinhoi ndonochitengesa. Ndo zvataita papo. Zvichifamba? Zvaita. Gitari zvemagitari mambotsveta pasaidi? Magitari ndambotsveta. Sei makatsveta pasaidi zvemagitari? Ndakanga ndisisina chaicho chikwata chekuridza nacho. Kumakabvirei? Mamabvirei kunana? Ndakaona kuti ukoka vakanga vakazvikwanirawo zvavo vari vanhu vakatokwana. Saka ndabva ikoko Shambare ndipo paakazouya akati aiwa ndikutsvaga rhythmist. Ndobva ndaona kuti kwaShambare ndainyatsokwana, ndakanga ndisiri sub rhythmist. Shambare makasangana naye kupi?
Shambare ndakasangana naye pavairidza muna festival yavachita zvemasaisai brothers. Mama ya mtaundi, mama ya zi mtaundi. Ya mtaundi. Ndichingofamba zvangu ndichidarika nepaHarare Gardens pavairidza. Ndokubva ndasangana naye. Zvikanzi ndini Wiseman Shambare chichichi ndokubva ndisanangudzira. Nokuti ndakabata gitare ndichitobva kwandaibva. Plus ndaimboenda muzvitima zvaita John White ndichinotsvaga mari mo. Saka ndopa ndakasangana naye. Mamuri megere papa. Ndopa ndakasangana naye zvikanzi ndikutotsvaga vanhu vanotoita sewe. Iwe haufa kuti unogona gitare zvakadi. Ndopa ndamuridzira international zvikanzi aiwa chande unobata egetstone. Ndokubva atoenda neni kumba kwake ndokutanga kutogara neni kumba kwake kuchitungwiza kuunity N panguva idzodzo. Tagara tese ndobva atoona kuti aiwa uyu anotoita rhythmist. Ndopa ndakazotanga ipapo. Imimi munoziva here kuti Glass Press ine maalbums akadi. Kozi yekutanga yavo yandiri kuona iri kuzikamwa nevanhu ka vanogona kutaura kuti pachikomana ndiyoyo asi haisiriyo. Yekutanga album yavo inonzi Munoshura Manenji. Haina kunyatsoita popular chaizvo asi inonzi Munoshura Manenji. Ndeya 96 ndopa ndakatanga kuinzwa rekodiyo. Ipapo ndopavairidza vakakwana kunze kwevebhesi vavakanohaya asi lead yaive newairidzawo iye kuda mukomana iye. Rhythm yacho yairidzwa naMillion Majority. Bhesi rairidzwa neVengwenya Brothers iye. Madrums achiridzwa naMatamba. Ndiye aiimba futi aichita mabacking vocals kuda Chamunorwa Nebeta. Saka imimi kubva kwamakaita kuna Chamunorwa Nebeta hamuna kubvira matsikisa naye? Handina. Kusvika pakutsikisa naye handina. Asi makagara kwenguva yakareba zvakadi? Ndofunga ndakagara kwe5 to 6 months. Muchitenderera muchingorwa malive shows? Ndichida kuona kuti kuvakomana vari kuita zveneproduction. Zveshuwa zvaiproduction vairidzira mareserva mumagrowth point. Zvaivabatsirawo panguva iyoyo zveshuwa. Tiger Reflections amuri kwarantsaka bata kuti dzine National FM kana Paulos Piri Marizan Dixon apa big kujombo Sergeant Wilson Papa Kwej Clever Seremani Amosika nyinji Jangwa Pastor George Muhura Apakadoma hapo Egypt 1000 Wanza Zinora Ziri kufamba liko Shupika Ilungu Shepherd Magazine Achimwene Semwale Sikwenda bwanchi Richard Majawa Nikuti uli njangu kweleko Tekirifa Here we go Isa Twaibu kunje Dziko la Malawi wakuti kuipira nditi nyumba ya mpepe anyesha vayamuka Iliti Atina kuita kuitina tata kuikwa patira ka Mbiri ya mfumu Chamunorwa Nebeta Kamchokoto manye ndi bururwa sawira wangu kamu Nipati mkuluni Kwa bulawa ya kumontros huko Jiri say sawi Timu rako ndinaro riti Inzo kuti bururwa kwanza iboekana nenyadze Chamuchete aingoboekana nekuti vaiona vamwe vakomana vakanga vasingade kubva munzvimbo yenjanja nekuti kuda vaiti ndo munoziva nyaya dzevasi saka aingoboeka dzevasikana ndo dzinotinetsa munzvimbo kana uri nikirikiri
celebrate ka chero nevasikana especially kunyanya kumareserva saka zvaimubhowa aifungawo kuti kana ndaitenderera umwe musi ndaitowana chero instrument yangu saka pane imwe nguva akazambopedzisira achivatsanangurira kuti hazvishandi nekuti honai tiri kushandira transport tiri kushandira production here pane patichazosvika here pakutora pakuwanawo instrument patiri kuramba tichingotenderera munzvimbo yenjanja iyoyo imwe chete iyoyo dai taienda kumwe umwe musi zvaikwanisa kutibatsira kuti tiwane masponsor kuti tiwane zvimwe zvisinei havo vakazoramba vachiita shungu kusvika vazorekodha iyoyo album yavo yakazoita popular second album pachikomana ndiyo imiwo pamakazonzwa akuramba achiburitsa mamwe matamba refu achipfuurira mberi hamuna here kuzonzwa chidokwa chekuda kudzokera kuti munobatana naye zvakandidaro zvangu but takanga tisanyatsoziva kuti vari papi plus panguva iyoyo vaiita tsika yekuti kana pavaiungana ka1 vakanga vakupiwa instrument negrama kwakazouya South Africa kuenda kunotsvaka ikoko ndo pandakaenda ndokunorova kusvikira paakazoshaika 2007 mazuva ake ekupedzisira zvii zvanga zvakuitika timbonzwa kubva kuna mukoma Munaro Nebeto. Ndingangoti pana chamunorwa pamazuva ake ekupedzisira ndo anotirwadzei nokuti kushaika kwake kwaakaita ipapo pakainge chazvinhu zvanga singatariswi navanhu nokuti haana kurwara zvikwenguva refu akangoti achibva kuchechi because ainamata aipinda ipi aipinda ZCC saka yekumbungwe yekumanda zaka aitoita zvinotoshamisa zvakafanana necheche ikoko zvokutoporesa kuti kana kanga uchirwara kakuturika ruoko da vaitopora vatoriko vakatombo vaitonamatira zvokutoti vanhu vaitoita queue vachitonamatirwa naye iye kungoturika ruoko chete kudai vaitopora apa paaita minana iyoyo anga achiri kuenda kumagitari kana anga asiya nemagitari zvemagitari anga achiita asi kuchecha aenda waitowana nguva yekuenda kunozorora kuchechi kunoparidza kuchechi aitopariza aitopariza kana ipapo pakazoshaya pacho ipapo vakanga vatoenda kuchechi ikoko kutondonamata asi akazoti manje akatonamatira vanhu vakatoita queue vachitovanamatira vanhu ikoko paakazongopedza maindi vakazi ndikunzwa miri wangu kupinda chando saka akati aendei kumba ndobva vatori nemudzimai wacho vakutofamba saka pakangoti fambe mbijana ndovatati angatimbozora anzi aiwa ngachitozora tadi tasvika kumba tondobika tii because sezvomati muri kunzwa chando anzi nongatimbozora anzi aiwa mwendozora tasvika saka paakashingirira kusvika kopi kumba akabva kuti harya ndigara paberera because mba murika sei muri kupisa pakangara muberere muside member mukadzi akutoita achi bhizi zvokuti abike kuti murumadi achita mupe zvinodziya tii pavakazobuda kunze kumai ndo pakazongoona munhu akutodi akutoshaya munhu atodona akabva angoti wachibva ndo pakashayikira ipapo saka haana kutombopa vanhu nguva yokuti mukwanise kumhanya kuti vanhu vangakwanisa kumutamburira kuti munhu arwara aita seise ndo mashayikira akaita wai saka makamuchengeta kumusha ikoko takamuchengeta kumusha ikoko pane here vamwe vaimbi vamukati ava vatoziva vakambosvikawo ipapo pakushayika kwake vamwe kana vakasvika handina kukwanisa kuvaziva kunze kwevakanga achiimba navo tinoziva chisu mukoma Nebeto kuti panoshayika muimbi pese unonge wakuzonzwa kunze ane mwana auya uyu pane mwana auya uyu wekunze hazvina kuitika here kuna Chama kwete haana kuita mwana kunze hakuna akauya kana namanje hakuna wakauya saka vana vakasara ndiani nani vana vake chamunorwa kuna Silas mukomana koita anonzi Loyalty musikana kozoita anonzi mukomana waakasiya Iwan
vasikana vamwe vese vasikana. Pane here wamukati uyu anenge akutodza matsimba apapo vari vese ivavo? Ikone sofa hapana, asi tanga tine tarise kuti iye mukomana iye nokuti akatopedza wa form 4 ikone zvari kuSouth Africa ndorekanjida kanjida kuti angosimudzira band. Saka kureva kuti pari zvino kwane Beto hapana ari kuimba iko zvinezve vanhu vese vakambomira hapana ati asimudzira band iroro. Dzimwe dzenguva pamwe zvichabuda kwazukuru zvinogona kudaro, asi isi tinotoda kuti iye mukomana iye asimudzire band iroro ndo vatinoda kuti aiti nevamwewo vanozopindawo because vachazoraramawo vari mazviri. Asi imimi pane here kupunduka kana kuti kusumudzirwa muupenyu mukurarama kwamakaona kuna Chamuno Beto kubudikidza nebasa rake remagitari? Anga kubudirira zvokuti paakashanda ipapo akakwanisa kutenga mombe dzake dzikatozadza danga. Akatengawo marata ake angada kuti avakise imba yake zvokuti nzvimbo yekwake yanga izochitovapo kudhara. Zvinhu zvese zvimwe anga atounganidza zvinhu zvake, akatosiya midziyo yakewo. Zvimwe zvacho zvakazoshandiswazvo paakazoshaya. Ko magitare ake zvaaingena anga ane zvinhu zvake zvekushandisa zvebasa? Panguva yacho magitare anga achidhura, ndingati equipment mainstruments aidhura, saka aingoita zvekuwaya. Aita zvekuwaya hongu. Izvozvo ndo zvakazoita kuti vanga vachida kuti vatangirewo zvichienda mberi zvakazovaremera. Kuti papasina zvasara. Rufuchidzo kubva kuna Chamuno Beto. Pakashaya mukoma Chamuno Beto ko mudzimai wacho mati mimi akaramba ari mumusha. Havana kuda kubuda musha kana ndisusu atina kubvumisa kuti abude musha. Asi pana akagara naka here? Akatogarwa naka nemuning'ina. Muning'ina wadati Watson. Ndiye akapinda panzvimbo. Ndiye takatoti ngaachengete mudzimai hakuna kwaanoenda. Kwe Watson anga asina here mudzimai wake? Watson akaita mudzimai asi mudzimai wake akashaya. Mudzimai wake akashaya. Anga asati ane vana? Akangeta mwana wani chete. Saka tichibva tazongoti wochengeta mukadzi womukoma hakuna kwaanoenda posi tasina dambudziko naye. Saka avagere zvavo zvakanaka zvaitereki. naWatson havasati vane mwana? Vatova nevana. Vangani? Kutaura kunoko vatova nevana vaviri. Uona Watson avagere zvavo zvakanaka? Zvakanaka, hapana dambudziko. Variko kumusha ikoko? Hongu variko kumusha ikoko. Vakasiya avaka here mudhuri mukomana kana kuti anga asati ambo? Mukomana vakanga vakisa makicheni. Anga vakisa kicheni, saka apa anga kuda kuvakisa bedroom rake. Zvokuti anga achitoda plani yaanga anayo yekuvakisa imba yacho iyoyo, saka aiunganidza zvinhu zvake. Asi zvemakicheni izvi akanga akatovakisa zvikaplaswa zvikadidi. Dzimba dzakatonaka zvinokuti kana muchinodziona hamufungi kuti yakavakiswa nemunhu asingaoni. Right. Mukomana Beto, makamutaurawo paWireless? Handina hangu kumbotaura paWireless.
nasi muri kutaura ngoti ndikangoti zvata fanika zvangeta zvezviziso zvizvo kuti kana kwaitawo nyaya dzerufu ndinoda ndokungozisawo kuti hama dzizive. izwi kurenja richibuda pawiresi no handisati zvangu kuda kuti kutanga hongo muri kuzozwa sei? hapana chakaipa. Hapana chakaipa handitika hongo. right. Nhasi uno National FM ZBC tafunga kurangarira isiso munin'ina wenja munorwa nebeta segamba remimhanzi mimi muri kuzvitambira usei? Zvakanaka, zvina chakaipa nekuti zvinotaridza kuti zvaaita zvanga chifarirwa nevanhu, saka izvozvo tinotozvitambira, hazvina kuipa. handitika kuti chamunowa nebeta anga kutoporesa zvokudakararama kusvika nhasi uno daiso akutorova ma1 on 1 akudai akutoshedzerawo ma1 on 1 kutaura kuno akuseri kwemaketani. Right, umwe zvakare akambowaonawo Onzi Onias Mahachi, ndogara kumarondera, asi ndakakurira kumusha kwangu kubhoera kunove kutaisangana namukoma chamunorwa nebeta pamatownship anonzi pachapanduka business center. Saka vaiti vakauya zviya vasina chekufambisa, vaigona kukumbira kana chekufambisa chafanana nemombe nechikoshikari, veitotakura mainstruments avo vanenge vainawo. Nguva idzodzo vanga vasati vane modified PA system, saka vaishandisa maamplifier maradios aya ekudhara aya mazigumbakumba aya. Saka vaibayira magitari avo, votora cartridge yaisono yeradio yaya yaubayira pagitari ravo, robudisa audio inozoenda kuembe yavo yaya. Saka zvakadaro vaizo pamaposta nguva idzodzo tiri vana vechikoro taivabatsira nekutora manila sheets aya tinenge tapiwa kuchikoro kana kuti mahard cover book aya, tonyora nemamaiti maka maposters tonamira pamiti kuti manheru vanhu vazouya pamatownship. Saka vanhu vaiuya vakawanda vachibhadhira ma10 cents aya anenge ane mamuyu aya mane 20 cents nebation of bridge. Saka vaizofenza area yacho iyoyo nevakakaka masagi esimende. Saka mudariro meya vanhu vanenge vachibhadhira mari vachipinda. Saka piye vanhu vaisaziva kuti mishini iri kuridzwa yanga iri makeshift iri maamplifier zvaitogadzira ivo kuti instrument kuti sound iende mberi. Saka zvadaro vanhu vaizara zviya zvokutoti paitanga pane bhendi hombe, but chaizoita nechoti vaizokurirwa nenyaya kuti chaunga chacho manje nechawandisa kupfuura sound output yavo yavanenge vainayo. Saka vaigona kukemba kana let's say 1 week vari pamatownship paya tichombovabatsira nezvokudya dzongashoya vaigona kuflopa bhozi vaigona kuya iri nguva yekurima yezhizha. Saka vanhu vazhinji vanenge vari kumabasa vanenge vasina nguva yekuti vanomboenda kumabhendi kuya, asi vakauya iri nguva yechirimo, inguva yekuti vanhu vanenge vakasununguka, saka ndopo vaita mari yakawanda ipapo. Saka vaigona kukemba varipo. I remember one time musikana aitishandira pamba pedu, anga ari musikana webasa, akazopedzisira atozoenda nevanhu ivavo akufarira zvemagitari, anakidzwa nguva ainzi Felicitas senimi yachinakanga nawo nguva iyo, bhozi nani chiri mudiki bijani hativazotomubvira tamuona, vabva atozongoenda nawo. Then nguva iyoyo manje vakazosanganawo nevamwe vakuru vaitawo zvemagitari vauya kuno kuHarare, kumasvingo kwako vaigara ikoko, ndobva vazouya kuno kutauni kuno, handizivi vakazokonectana sei nevamwe, but takazoshama kunzwa music yavo yakurira paradio. Takutoti vakomana vaya vakauya panapo vatione song yavo, bhozi nguva iyoyo pakabuda hiti yavo yakabuda patop 20 ikaita number 1, ikatombogara kwekanguva karefu iri pamusoro. Then handicharangarira rimwe album ravo rechituro vakazobudisa, but pekutanga vakabudisa 7 single
yaitanzi Mwari Baba muchikomborere, anzi handakangana mazwi anga ari pasong yacho iyoyo, ikaita mukurumbira zvikuru ikatombogara patop 20 kwenguva yakareba. Ndiwo kamkoma mahachi Onias pamarondera apo hanzi wakatombo waona wakomana achivabatsira kuti basa ravo rifambe vachitakura mainstruments nezvikochikari zvidhonzo neng'ombe kuti show inobudirira. Right, rikatidze kubva kuna ngoma majaridhe mashoko angati pewo echenjedzo. Ndingangoti zvangu kuruzhinji rwemuno munyika medu, basa vanenge achiudza kuti basa remumanzi anoda kuti ashinge, nokuti basa iroro harisi basa diki, rinotorema basa iroro, saka rotoda kushinga kumunhu uye kuziva zvaunoita uye kusanyanya kufarirawo zvemadhiresi zvamamuchataura kuti unyatsosvika paunofanira kuti usvike paunofanira kusvika chaipo chaipo. Uye ndichisimbisawo kuti kana vanhu vanenge vazondinzwawo vanditsigirewo kana vanakirwawo nazvo. Nguva majaridhe mimi pana umwe anogona kunge vakateerera vada kukubatsira yavanobata ise panhamba 0774 209 114 0774 209 114. Right, ko tombonzwawo kubva kuna mukoma wangu Tavengwa akamchokoto. Nokuti zvamunoita you trace backwards, munotrace nehistory iyoyi yamuri kuita. This is what pari pamakabvunza kuti nai musakandorega here kuitisa chirongwa, handichazivi kuti chaichaitika. Isu hedu tinenge tichingopanana pfungwa yekuti no, kana vakafa vai tipote tichivarangarirawo, tipote tichinzwa kuti vanhu vangasimukira sei muupenyu. Ndo zvimwe zvinhu zvinotigaidha. Zvino maamati here ndorega kuitisa chirongwa ichi here, ndochiregedza here. Ndikati haiwa chirongwa semasangudze takanga takateerera nguva idzo yanga ichiripo. Anonzi shemu takanga takachiteerera pese taiteerera taiteerera chaizvo, taitoti asi hakuvatwe tichiteerera kusvika pachinoperera ipa. Saka imi moti National FM aiwazvo National FM inhefenyuro yevanhu inokwanisa zvamunotoronda izvozvo nemaridziro amunoita manzi amusarudze, unlike other stations. Izvinova mhaya nezimudhaa bata zvakanaka transmission yacho. Handeno kuti chiwo, asi Radio Zimbabwe vaniri kutobata zvaikate. Muno mukadoma ungatoti ndoko Harare. Nyangwe tikakuvhurira izvozvo ungatoti ndoko Harare kwacho ikoko. National hapana chinhu, patori black zvachose. Muriwo unonaka ugare mundiro. Chamunorwa nebeto. Amaroterere kwa saa 7 minutes batsika. Chirongwa chiri kwa mvura yacheka makumbo. Pamulindi yaklina. Rufu chitsidzo. Amaroterere kai vari kanturum kana kutenda mess.
vese nengo yenyu kapa kuteerera ka chirongwa chedu ka gamba ratatinaro pazuva ranhasika iye ka chamunorwa nebeta achifamba nechikwara che-The Glare Express ka manzwa apa ka zvidobi nezvidavado nemakakafamba namo aiwa ka tinozvikudza chose katati Mwari aiwa ka kwavari koko ngavanzwire ngoni vazororeka murugare. Chinofadza ndechekuti zvekare ka mazuva ekupedzisira aiwa anga full time ka mutende amada vatireri aiwa ka ikanitendeka gamba remumanzi vese kachikata chegamba remumanzi nevateereri vamwe vese kunyanya ka mukoma majaridhe kamuchokoto na Onias Mahachi pamarondera apa aiwa ka ndinopa kutenda nekubatsiridza chirongwa ichi kuti chinge chibuda zvakare ka pamwechete na mukoma ka nebeta avo vekumasasa mukoma wa chamunorwa nebeta toti aiwa ka ndimi makaita kuti zviendeke mukana nenguva zvikakwana tichazomboshanyawo kumushakwana nebeta ikoko ka tombosvika pamusha pavo tombonoita hurukuro ka naivo ka amai chamunorwa nebeta. Amado tereka ndokusiya muna Nathaniel Ncube nangu ndo ponotungira musoro wangu sina nyanga pasi tiona nekane musomo mvuro ka madeko vanengo dzana inobata tofa kuti timara kuitira zvakanaka tata ekuti
6 minutes past 12 tunatibuka kwa zona Robson Omarin videos that nobete hangana nayo ndite mavyadi bachongo tukuna na Parisha FM radios nando hajida thani ongobim and videos that notangisa nayo poronge Ola ai na imweria